Last week but one. Nenge tichiombera maoko amai ava. Pamusoro Takauya last week but one havana kuuya tikanzi tiuye nhasi saka nhasi raadate rechi rari five raive five Vasina nokuti kuuya. vaiti eh, vaidiwa uyu kuti auye kuzopupura kurohwa kwaakaita. Uyu ndiye anga achiya kuzopupura ndi. Eh, Saka ivo havana kuuya. eh, havachauya. Last week patikabhabhana pamusi wa 20 uyu anga ari mberi. Takatonzi anyorwe tsamba kubasa. Eh? Takatonzi anyorwe tsamba futi kubasa yekudzoka nhasi. Toshiba nga ndiakatokupai. Toshiba ari kupi? Ndakaita vanhu kwandiri ndakasukumbura, saka zvandakazoita ndakazototi no, ndabva ndazitaura ndamutevera, ndokumbira kuti vanhu havasi kutoresponda even kufoni yavo, ndokumbira kuti muvaudzewo kudaro. Saka vakazoudzwa namuteveri kuti makajamba pandadarika witness anga auya svondo rinori uya kudare, saka vakungoti vari kuuya kudare asaka vamwe vacho. Nyaya ndeyemamama. Nyaya ndeyekuti vakauya kumba kwangu vachiti mwana wangu ari kudanana nemurume wavo. Wanda izi. Mupurisa akaita nyaya yenyaya. Nditoshe. Tofonera vanhu ava nguva ichiripo. Vamwe vanogona kuva vari vachiona. Ngava vechipedza nyaya. Mumbosimuka mugare kuitira kuti kana mambo auya vasina kuuya tichakutaurira zvekuita. Tinofonera vanhu ava.